Mapurisa obvunzwa kunzi muriko here uku nemasoja vanozivikanwa kuti they are the same people vakamboma $50 musi wa31 March kuti vagocapture nekubata vese pamwechete nekustopa aiwa shutdown and maprotest anga apurana naBomb Shogeza. Tisanapenda mashoko ari kuonekwa panapa kunzi Bomb Shogeza is already called for a shutdown today, akatanga paweekend, but now vanhu vari kuchibvunza vachiti mapurisa are they going to take part. Tisanapenda mashoko akubuda nyoko panapa iribo subscribe or like on the bell kuti mudapende koza vanobuda posta mapurisa kubuda nyora chiti. Saka mapurisa vari kupiwa imwe $50 mangwana here. Mashoko ari kachibvunzwa panapa vachionekwa kunzi aiwa mapurisa pamwe chete nevakomana masoldiers vakomana team remilitary vanotumwa aiwa vachinonzi vamaintain peace nekubata ese maprotesters vanenge kukonzeresa chaos. According to the ruling party anenge achiti team rinenge ida kudestabilize aiwa vachida kukonzeresa ida kuuya panapa vachikonzeresa chaos munyika yeZimbabwe. Panguva ine pari kuonekwa kuti Bomb Shogeza is called aiwa, and panguva ine asati aona an official statement yareleasiwa nethe ruling party ZANU-PF kana government pamusoro pemashoko aBomb Shogeza kuti aiwa what is their position. Vangoramba vakanyara vasati vapindura mashoko ari panapa. Vanhu vachibvunza vachiti aiwa mapurisa vachapiwa here mamwe $50 aiwa ekuya achikonzeresa kunyararo, but panguva ino pati kuna Bomb Shogeza asitaura nawo emaprotest. Maybe they might force people to go to work such that according kuti vanhu vari kunze kwenyika vasazoona kuti aiwa people they are complying kumashoko aGeza and people they are resisting mutungamiri wenyika nekusenda kumabasa sezvitaurwa naBomb Shogeza. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitwa ichi. Pinda comment section medu mafungiro enyu, subscribe or like, chit on the bell icon.